Ayo movement. I just like the sound of it. Mwananguwe yeuka bakoko zunga naiwe satembe munu moyo ngabaiwe pane moyo yakashiba kutange daiwe Mwananguwe yeuka bakoko zunga naiwe satembe munu moyo ngabaiwe pane moyo yakashiba kutange daiwe Tadza kunze kwakazara mandu majuda pamwe nemahindu rimawo zvako mubindu tisazofa tine bundu usatsoma mageto waisi kana kutsoma mablauzi wobova nedhisigaizi toda machena seraisi kwatakabva newe kure usada kutsvuka kwemahure kombe wacho ngaupfuure chero usina pfuti ngaupfuure vanhu marukasi kukuisira tsvina mudopasi kukusvibisa zita setoyasi kukunyengedza tsara muganasi hadzisi shiri avo mazizi vanokuruma faningazingizi vachikukweshena kunge vekwizi faninga boma vokupinza bhizi kuti ubhobhe ekutanga tizi Ayo movement. Mwananguwe yeuka bakoko zunga naiwe satembe munu moyo ngabaiwe vane moyo yakashiba kutange daiwe Mwananguwe yeuka bakoko zunga naiwe satembe munu moyo ngabaiwe vane moyo yakashiba kutange daiwe vanokupa peni urudo todaronda asi manafu zvibhakera kukuponda ukaita fit avanhu vanokuhonda tsomu dzacho baba vanokusiya vaonda moni it's all about money handioni ishe wamvura mboni getori nerima ivo ndokuvhara goni ndokubaya joni chero vatadza havabvume vatadza havatambire mhosva asi pleti yesadza masikret edu takamukawo shambadza vakakupa samasini vanomukawo ganza vanoronga hora kunge vari kuronga draft kukupati yapora apa vaidira sauti ukanyatsongorora unoshona mawitchcraft maluminati aishani yefi Moyo yakashiba kutange daiwe.